Right, mhuri yeZimbabwe, ndisekuru Musundagore ndichifamba zuva ranhasi, ndiri kuenda kunonzi kwaGutu, asi ndiri munzira ndasangana neshamwari yangu zvakare inotambudzika. Ini sekuru Musundagore ndakagara nata ndikasangana nevanhu vakadai so ndonzwa tsitsi, handingoona hama dzangu dzakadai so dzichase dzichitambudzika. Saka zuva ranhasi ndiri murodhi kuenda kwaGutu, ndira kubatsira futi shamwari yangu. Gogo, ndichakusirai mari yekuti shamwari yangu abatsirike. Ndinokutendai nekuchengeta kwamunoita shamwari yangu ipi. Ndizvozvo, ndichawana nguva yekuti ndive kuzomuona tichimutengera zvaanoda. Saka panonzi pa 3 kunonzi kuchii kuno kwatiri kuno? Pagrade 3 pachikoro. Kana ndichinge ndichiya pagrade 3 apa, ndinopinda kunonzi kwani? Pachikoro. Aiwa, zuva ranhasi kashamwari yangu apa ndiri kuenda kurufu kwandiri kuenda kunonzi kwaMukanda wana, handiti? Asi iwo zvandichaita, ndichakusiyira mari yekuti gogo vakutengere chikafu, handika, chekubikirwa neshamwari dzani dzako, handiti? Ini ndichadhiraivha, ndichauzokuona kuno kunotenga maranzi, handiti? Ngatikusiyirei maranzi ekuti musare muita sei muchitenga. 10, handika? 20, 30, 40, iyi $40. Tosara muchimutengera chii, gogo? Chinenge chinotokwana, pakasara chenji yakawanda. Iyi kana ari maUS, $40 US. Ini apa ndakupa iri 800 rands, handiti? Saka usare zvakanaka, shamwari yangu. Good. Imi munodhireva mashamwari yangu, ana sisi vangu, gogo. Aiwa, usare zvakanaka. Ndikuona ndichakutsvagira chiredhiyo, ndouya nacho futi, handitika? Saka musare zvakanaka, isu ngatifambe zvakanaka. Handi, handi madhireva, handi.